Munhu wese akungoti Senzeni aita chakati, Senzeni aita chakati, kuita here ikoko? Ndozvauri kupopotera izvozvo. Kweiwe unoitirei masikandi uchizoti angosendi varipo? Kumusha vedu ndo zvatakazvarirwa manje. Isu musha vedu tine makuhwa kani, Senzeni. Tine makuhwa ekuti titori nemangoromera emakuhwa. Ambuya vangu inini vane makuhwa, sekuru vangu vakazofa vasi vakatofa nenyaya yemakuhwa, amai vangu vane makuhwa. Angosendi unozoti hanzvadzi amai vangu ka vatori nemakuhwa, saka mhuri yedu yese ndeyemakuhwa. Ukanga kuti asikandari chete uri padhuze paangosendi ka, unoziva kuti YouTube yese inenge yazara newe. Inini chaiye, inini ndiri muzukuru wavo ka, vandoziva ndikatoita scandal chete ka, havambofire, vanoswera vachimwaya. Ndozvavakazvarirwa zvemakuhwa izvozvo. Saka imi mukuregererei kunyayana imimi veukama kana muri mhuri yemakuhwa? Nyanai kamega, mirege kubatanidzira nesu. Ah, nesenze iwewo kana usingadi makuhwa ka, unogona kusada kuataura, asi kwanzwa unogona kunge uchitoada. Ndo zvaunoita ukaangosendi. Vanoziva kuti kuna vamwe vanhu vasina makuhwa, asi makuhwa vanoda kuaona, ndosaka vachizoisa paYouTube pavo, paSendi TV. Wakaona vanhu mazariro avanenge vakaita ipapo vachida kuona kuti sekuru vevanhu vatsvageiko. Vanenge vaisawo nyaya dzana Senzeni, vanhu vonakirwa vachine masikandao enyu. Inini hangu dhafu, ndikudze chokwadi ka, zvemakuhwa handizvide. Zvaitwa nasekuru vako handisi kutombozvida. Vakauya uvaudze kuti inini ndikasangana navo tiri kunetsana chete, ndakutoenda. Vanobva vaiisa futi paSendi TV, yatosikanda, wakangonetsana navo chete. Hama we, ndiangosenda sekuru vevanhu wanongwavha ngwavha nyaya dzinenge dzichiitika. Mukuona Senzeni ka aputidzirwa scandal yake. Saka kune vanhu vaya vanoda kunzwa makuhwa anenge achiitika, guys ka, chingoendai paSendi TV, munoonawo sekuru wadhafu angosendi, munoona nyaya dzavanenge vainadzo ipapo. Havapererwe kani sekuru wangu, mufunge. Vanhu vaigara vachiti dhafu iwowo, vanhu vanongoti sekuru, sekuru, unombonyanyotemba nei? Ndotemba nasekuru wangu wemakuhwa ivavo kuti ukangondiitira yaunenge wandiita, choswera chakachaya paYouTube channel yavo, Send TV. Ega ndombovafonera kuti mungasanganikwa nemi naSenzeni muri kuri.